ndema ndinotswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi tambomugira kumapassport office muguta reHarare nditi chida kunoona kuti zvonikwa mudzvituku zvizvi zvinenge zvichiitika. So chiteerera ndisanda kuzivisa izvizere kana unga usati wasubscribe pachannel inoyi. Channel iri kupisa zvamanje Saint TV. Subscribe tena on notification bell kuitira pega pano upload my videos you'll be notified. Also vazukuru ngasakanganwe kuno like nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV nekunofollow our Instagram account yakanzi iyo Saint TV official. Handiti tine baby channel yedu inonzi Saint Trending TV and no subscribe ipapo zvakare. Maswera kusei kwese kwamuri vazukuru va sekuru Saint. Vazukuru ka Minister weHome Affairs, I think ndo vanonzi vakazembeka but it must time minister anondivara emuZimbabwe moziva zvinhu zvinongochinja but anyway Minister veHome Affairs vamuka vakafudhiniwa ubva vangopfeka kungati vada unotorawo passport vanojoina queue. Vari muqueue chavanga vachida kuongorora vanga vachida kuona kuti kubva paqueue kunopinda mukati corruption iri kunyatsoitika papistereki. Handiti wori handiti so pane umwe muchinda womwe mublaza angozouyawo akurumidza kuita munyama obva atoti ntharau yandikuisei kumberi kunoku mujambe queue munoti pa 30 marandi 30 ma-US handiti so muchinda abva munyama abva abatwa. Indinofunga kuti vanenge vakurumidzisa ubata because corruption chaichaiya kumaqueue tagara tokubhadhara mari dzekujambiswa. Inonzi corruption chaichaiyo inenge iri ndisati aure kuitira kuti ndisawamanyire pamberi. Asi ndozvadiitwa naminister nhasi vachida kumboona kuti zvinhu zviri kuitika zviri kukanganisa mabasa mumaofisi anotorwa mapassport. Handiti so munofungei nenyaya yecorruption muZimbabwe vazukuru because corruption irimo ende inototangira kupasi kusvikawo kupi ameno kwainosvika kumberi ikoko. Ngatitarore nomacomments from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle. Pari zvinotoa tatichi much love.